Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tipa tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti munge muchindipostera unyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini ndauyawo pano kuti ndinge ndichingoreururawo kuti pavana vangu vandii navo, one wacho asi wemurume wangu. I know kuti people are going to judge me, but mukoma dai vanhu vakwanisa kunzwisisa unyaya yangu. Inini ndakazvarawo mwana wangu wekutanga nabuti vangu. By the time yatakazonochata ndainge ndatova nepamuviri apo painge patova ne 2 months, and izvi ndo zvakazokonzeresa kuti muchato wangu, like our wedding day, tinge tichizoridzosa kumashure, because takabva tazokalculate nevabereki vangu tikabva tazoona kuti the wedding dates dai kwanga kuri kunzi dai taizochata apo patainge takaronga inini nefiance yangu kuti apa ndo pataifanira kuti tinge tichizochata. Dumbu at that time ringadai rava kutooneka kuti munhu uyu ane pamuviri. Zvakaitika mukoma nasha handizivi, kuda maybe ndezvemushonga-shonga, because at that time pandainge ndatororwa murume wangu akatondikumbirawo muchato wangu. Tainge takambosangana pabonde previously, and akatondiwanawo kuti ndainge ndisisine musikana, because I had been involved before with one guy that I thought kuti he was going to be mine for the rest of my life, but I then found out kuti he was cheating on me. Ndokubva ndazoita move on neupenyu hwangu. Ndakambogarawo kwenguva yakati ripei ndiri ndega kuzonosvika ndichizosangana nemurume wangu. By the time yatakasangana mukoma, varume ndainge ndotovaziva hangu. Ndokubva tazongoita zvedu bonde redu, but iye akabva atongonakidzwa neni akati, I want you to become my wife. Saka ndokuzororwawo kwandakazoitwa. Ndakatororwawo muchechi. So mukoma at that time pane pandakazotanga kugara kumba. Mind you, all this while ndainge ndigere mugweru umo mandichiri kugara even right now. So imomo mundo mandakasangana naye murume wangu. So vabereki vangu vakabva vanditi ndinge ndichimbodzoka kumba. Ndokubva ndadzoka kumba kuHarare. Handizivi mukoma, honestly I do not even know what happened, because ndakati ndangosvika pamba kudai vabereki vangu they used to direct me kuti ita chakati. Even if I would see kuti zvinhu izvi zviri kuitika apa, it is very wrong, but ndaingoshaya simba kana kungonzwa nungo so kuti ndinge nichipikisana navo. So my spare bedroom, vakabva vanditi this spare bedroom muchange muchizogara a lodger, but lodger iri mukoma. Ndakazotonosvika pakunochata, lodger iri risina kana kumbogara, rakauya kuzogara mu spare bedroom mangu. Even right now I do not have any access to my spare bedroom. Saka takabva tatonzi clean room iyaiya. Ndokubva ndacleana room iyaiya nehanzvadzi yangu. Later on in that night ndikabva ndati ndicharara zvangu musitting room. Vakabva vati kwete hazviiti. Baba vakabva vanditi you will just share the spare bedroom with your elder brother. Saka elder brother yangu iyi mukoma atizivi kuti chii chinoitika paari, because as far as I can remember handisati kana ndakamboona aine musikana, and he never came. Zvezvo kungotiwo munhu anokuudza kuti aninge uyu ndiye musikana wangu paya patainge tichiri kuchikoro. He never did that. And mukoma nashi anongoita kunge munhu uyauya anoita kunge sometimes anongorivara so zvekuti anongoramba akangotarisa like mudenga kana kuti kumadziro, ukazotaura naye obva azovhunduka. So I always felt sorry for my little brother. Then vabereki vangu vakabva vanditi ndinge ndichishare the same spare nemy little brother. Ndina kana kumbogara ndapikisanawo navo hameno zvandaingonzwawo at that time. Asi mukoma chakazondishamisa nawo ndechekuti the first night that we slept together, mangwana acho ndakangomuka ndichinzwa kuti no man, ndoita sekunge ndakarara nemunhu ini. Zvaa zvekuti unongochinzwa kuti kusikarudzi kwako uku pane chinhu chakapindako, but ndakati ndaenda kunozvikeza kudai handina kana kumboona any evidence at all to see kuti pane munhu akarara nini. The second night iyi mukoma ndopa ndakabva ndazomuka shura riri pamusoro pangu, and ndakati ndapepuka kudai ndikabva ndazotoona kutoti hanzvadzi yangu yainge iri pamusoro pangu. Ah mukoma, ininiwo kuti ndinge ndichiramba ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichiramba, because by the time pandakamuka iye akabva andibata zvezvo zvekuti
akabva atongo producer ndokubva aproduceramo muchibereko changu and I think kuti chakabva changu gamuchirawo maybe ndo pandakabva ndabatira pamuviri ipapo I don't know mukoma but ndakazoto find out kuti zvandainge ndongonzwa so munyama dzangu it was not normal saka EM face wangu nekudawo kweshanje akabva azonditevera ndikangoti ndakangogara 1 week ndokubva anditevera tikabva tazonosangana kumba kwatete vake saka tikabva tazongopiwa rumu yekurara saka bonde rikabva razoitwa zvekare pasina kana dziviriro saka ndikangoti kubva zvandakarara nehanzvadzi yangu ndichizonorara nemurume then painge pasina more than a week but iye akazoti achidzokera kubasa takangoramba to continue and what even surprised me was ndainge ndotonakidzwa nazvo zviya zvekuti it was just not normal mukoma the day randakaudza baba kuti mukoma the day randakaudza amai kuti ndainge ndabatira pamuviri that was the day that they separated us ndikabva ndazonzi ndinge ndichizorara mukitchen mukoma saka kitchen ii amai vaito make sure kuti ndatorara kitchen ndakakia apa hanzvadzi yangu yaitika naikamuka kudai amai ndaizovanzwa votanga kupopota vachipopota vachiti ishura rakaita sei rauri kuda kuita but pose apa I am sure kutoti vaitotinzwa tichiita bonde but havana kana kumbouya vakati konanisa kuti tisaita bonde mukoma ndakati ndabatira pamuviri paya mama ndikabva ndazovaudza ndopa vakabva vazoti ivo saka ma wedding dates aifanira kuti ange achizochinjwa nemurume wangu mari dzainge dzisati dzanyatso kubalansa tainge tisati taunganidza mari yevenue baba vangu had to step in mukoma vakabva vazoburitsa mari vakabva vatibatsira kuti tinge tichibhadhara venue yacho iyoyo mukoma nashe ndo zvakaitikawo ipapo kuti ndinge ndichizosvika pakuzvara mwana wangu my first born saka first born yangu iyi ndakaiita nehanzvadzi yangu murume wangu haatombozvizivi kuti first born iyi yandakazvara haasi mwana watakaita tose asi mwana wandakatozvara nehanzvadzi yangu nanhasi uno zvinhu zvinondinetsa almost on a daily basis kuti saka hanzvadzi yangu why is it nezera rake asati akwanisa kuwana haana kana musikana hamuna kana nyaya dzake dzamunombonzwawo dzekuti azodanana nanhingi anenge angori quiet akangogara pamba saka handizivi kuti vabereki vangu kuti vakatishandisira mishonga here kuti inini ne brother yangu tinge tichingozvara tose mwana maybe vakaona kuti iyo hanzvadzi yangu haatokwanisi kuti ange achipfimba vanhurume ndokubva vatongoona kutoti inini naye tinofanira kuti tinge tichingobereka mwana tiri tose saka mwana wangu first born yangu mukomana ndakamuita nehanzvadzi yangu hey vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu hanzi mwana wangu wekutanga ndakamuzvara ne brother yangu zvakangoma hazvo vedu we so mwana uyu in terms of ma DNA ma genetics ndo ma genetics chii chinozoitika let's say DNA yake inenge iri right here sezvo akazvarwa nevanhu veropa rimwe chete uyewo vana vacho vanozozvara toti obviously achazosanganawo maybe nemunhu asina dzinza naye saka kana akazosangana neumwe mukadzi anenge asina dzinza naye zvinoreva here kuti magenetics awa anobva azozvigadzirisa zviya zvanotaura kuti vanhu vanofanira kuroorana vanenge vaine magenetics akasiyana kuitira kulimita zvirwere is it true or is it not true please vane ruzivo nezvazvo tibatsireiwo mucomment section tinge tichinzwisisa regedzai tibva tenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi mukoma nashi the day randakatendeuka ndikabva ndazosiyana nazvo izvi zvekuba that was the day randakarumwa nembwa nezuro makataura nyaya iya yekuti kune vanhu vari kuchengeta imbwa idzi dzinoruma iyi ini ndakasangana nacho mukoma and regedzai ndinge ndichingotenda mwari because on that day I was supposed to die mukoma but lucky randakaita nderekuti pamba apa pandakapinda ndichida kuba painge paine imbwa one paiva ne pitbull but pitbull iyi yainge iri yechidiki mukoma ndakabva ndazviudza kuti izvi zvema house breaking izvi hazvina kana mubhadharo zvachose pamba apa ndainge ndatova nemazuva ndichipasketa saka ndakatanga kupasketa this was me and my friend saka zvataiwanzokuita ndezvekuti
taifamba kunoko kwatiri kunyika yevatorwa. Umwe anenge achifamba achipusha zvake chilonmoa chake apa. Zvimalonmoa izvi zvataishandisa zvainge zvisingatomboshandi zvachose. Uye zvimwe zvacho taitobvisa injini eya yakuita kuti chisazotiremera mukufamba omu sezvo chinenge chingori chebias. Saka taiwanzo kufamba paya tichinoka pamagedhi tichiti tikutsvakawo peace job, tikutsvakawo mapeace job. Taiti tikaona pamba pekuti panenge pachiratidza kuti hapana kana movement. Tosarudza kuti tinge tichitsvaka pachinzvimbo chekuti tinogara zvedu tichingocheka mamovements. Dzimwe nguva taikwanisa kuzotodzoka kusiku ende tinenge tichida kungotarisa kuti pane malights here anopota achibatidzwa kana kuti panenge pachitomborina malights anenge achibatidzwa kana kuti malights acho anenge achitongogara akabatidzwa at all the times kutongorasisa vavengi. Pamba apa patinenge tichida kuzoita house breaking taipa stada. Dzimwe nguva taikwanisa kutoita patience yekustada imba for more than 2 months tichingodarika zvedu nemu street imomo tichingodongorera tichingodongorera. So there was a time yekuti takazo sketcha pamwe pamba takati ta sketcha pamba apa tikabva taona kuti ya zveshuwa zveshuwa pano apa panoratidza kuti painge pasina vanhu vaigarapo 24/7. So umwe wangu manje akabva azongoti ini shamwa ndiri kunzwa nungo kuenda kugraft. Chingoenda kugraft zvaunenge wangu wanawo ikoko unongozviziva kuti kana munhu ukaenda ukanowana zvakawana then inenge ingori mari yako. Mukoma ndakabva ndazotaura zvekare nomwe mupfana but iyo ainge ari busy. Iwo vaiita basa rekurova makopa saka vainge vaine kumwe kwavainge vachida kuenda kunorova kopa dzavo. Ndikabva ndati ha apa ndotoenda ndiri ndoga. Ndakafamba mukoma musi wacho iwoyo ndakabva ndazosiya zvimalonmoa zviya ndokubva ndatofamba zvangu. On that day ndainge ndakatorova smarts rangu ndichitoita sekunge munhu atongoriwo local zvake. Ndakafamba mukoma ndikarova maup and down maup and down angu ndikaona kuti ha zveshuwa ndingoziva kuti kumasebhabhu kunenge kungori z. Ndikabva ndazonojamba manje jurahu ndikabva ndapinda. Saka ndakangoti ndichingonojamba mukoma ndopa ndakabva ndaona kuti ya ndainge ndasangana zvino nechikara. Imbwa iyi iyo yainge yakatorara zvayo mukeno mayo. Mukoma by the time yandakada kuti ndinge ndichitendeuka kuti ndinge ndichimhanya ndakabva ndazodona. I think kuti yainge yatova fear yainge yapinda mandiri because makumbo angu akaita kubvunda because yakanotarirana neni kudai ndokubva yatanga kubhonga ichimhanya ichuya kwandainge ndiri. Apa yakabva yazondiwana ndakadona mukoma yakandita pati mumakumbo umu. Ndakazama kuti ndinge ndichiirova nezvibhakera. Ii imbwa dziya dziya dzakasimba idzi dzavanoti mapitbull ndakatoirova ndichairova mukoma nezvibhakera but yaitowedzera kundiruma. Ndakabva ndazotanga kuikweva ndo lucky randakaita because iyo yainge isati yanyanya kukura zvekuti dai yanga iri imbwa yekuti inenge yatova machua ha ndikadai ndaka paradzwa nayo imbwa iyi mukoma. Zvose I am sure kuti zvakatongobuda pamakamera because pamba apa ndakabva ndazviona kuti paiva nemakamera but makamera awa tainge tisina kumaona because ainge ari nechemuzasi. Saka tainge tisina kuwana mukana wekuti tinge tichidongorera because ndo zvatinowanzo kutanga taita tinodongorera kudai tichida kuona kuti makamera awa anenge akasetewa sei zvekare nekuzotarira mablind spot. Saka iwo ainge akaiswa nechemuzasi kudai. Ha mukoma I'm sure kuti vanhu ava vakaona movement dzose dzakaitika ndichinetsana nayo imbwa iyi. Ndakabva ndazotanga kuidonza imbwa iyi ndakananga kumwe kwandakaona kwainge kwakahengewa maturusi because kwainge kuine mamwe maspeds ainge akaita zvekuhengewa mumuti. Paiva nerimwe zipikiri rainge rakaita kurovererwa pamuti then vaingozungonoisa masped acho iwayo pazipikiri iroro. Then ndakabva ndazotora shafer then ndakabva ndazotora sped iyaya ndikabva ndairova imbwa iyi. Ndakangoirova kahwani pamusana apa mukoma yakangogwauta kahwani ndokubva yanyarara mukoma asi yakangoramba yongobhonga yongobhonga. Ndakasvika pakunojamba jurahoro imbwa iyi ichingonditeverera even though ndainge ndichitoona kutoti imbwa iyi ndinenge ndaikuvadza musana chete but yaingoramba ichingoda kungouya ichingonzwa kuti iri kuda kuuya kuzonetsana neni. Ndakazoti ndajamba ndokubva ndatanga kufamba zvangu ndakabata sped yangu ndikationa kutoti sped iyi kana ndikaisiya vanokwanisa kuzowana mafingerprint angu mukoma
apa jini randa inge ndaka peka rainge rabvaru kwa bvaru kwa zvino nembwa iya ndakango famba ndakadaro ini mukoma sped iya ndakazono irasa zvangu mnerimwe zibini ndokubva ndafamba zvangu ndakadaro vanhu vaingo nditarisa vachimoti kumuchinda uyu kochicha itika ende ndakabva ndamika shuwa kuti ndakazoshandisa zvirodhi zvekudimbudzira ndichiavoida kuti ndinge ndichifamba nemutauni apa pose apa pandainge ndichifamba ndainge ndakango crossa zvigunwe zvangu for good luck ndichingoti dai ndikasasangana nechivheni because on that day dai kwanga kuri kunzi ndakasangana nechivheni ipapo chaito nditora because jini rangu iri rainge rakaita kuita marengenya ko iro ropa mukoma rainge rabudapo ameno zvimwe kuda imbwa iyi yainge isina rabies because kana kuchipatara ndakanzwa kana ndichitya kuenda kuchipatara saka even though yakandiruma handina kana kutomboenda ndakanorapwa chirwere ichocho chinonzi kana ukarumwa nembwa unofanira kuti unge uchienda kunobaiwa ma injections saka zvina here effect yazvinokwanisa kuzondipa in the future yekuti ndakarumwa nembwa ndikasaenda kunobaiwa injection ndakangosiyana nazvo because kuzvipatara uku manje vanenge vachizoda kuti unge uchizoenda kumapurisa kubva unoita police case yekuti ndakarumwa nembwa pamba panhingi saka zvainge zvisingaite kuti ndimboenda kumapurisa because ndinenge ndatonozvisarenda kuti inini ndozva ndakaita izvi saka ndakabva ndangosiyana nazvo mukoma ndokubva ndangoti nichienda kuma private kana ndawana mari but munongoziva kuti mari dzacho hadzitobatani zvachose so ndakazongosiyana nazvo but izvo ndozva ndakaita ndoda kubvunzawo kuti kana munhu ukarumwa nembwa unofanira here kuti unge uchienda kunobaiwa injection kana kuti hazvina hazvo basa please ndiudzeiwo Hei vedari ndo message iyo yandaka tumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi ndaka pinda pamba pevanhu ndichida kuba ndokubva ndazorumwa nembwa nai is it true kuti ukarumwa nembwa unofanira kuti unge uchienda kunobaiwa injection kana kuti kune dzimwe imbwa dzekuti dzinenge dzisina maybe rabies yacho iyoyo so that tinge tichiziva kuti munhu ukarumwa nembwa unofanira kunobaiwa injection uye vanoziva injection iyi yaunoenda kunobaiwa inenge iri injection yei please dibatsireiwo mucomment section tinge tichizivawo chitotidzidzisaiwo mucomment section hei zvakangoma hazvo vedu we hei hanzi ndakasangana nepitbull just imagine akoma hanzi ndo musi wandakabva ndatendeuka ikoyo zvimwe kuda mukoma kutotendeuka kwamakaita ka pamwe ndo zvakabva zvazotoita kutoti kana musazorwara nechirwere chacho cherabies kuti mwari vakabva vatokuregererai zvivi zvenyu zvose hanzi ndakangoti ndichingojamba kudai wanikwe face to face with a pitbull naimi mukoma kodai kwanga kuri kunzi makajambira mumuyard umu mobva maona kuti maiva nema pitbull matatu maizoita sei naimi what were you going to do hanzi ndakanzwa mabvi angu awa achiita kubvunda zvekuti ndakati ndichida kunomhanya ndokubva ndawira pasi hei kana wakambo atakiwawo nemazimbwa iwawa anotyisa please tell huyai nenyaya yenyu and tell us in the comment section zvakangoma hazvo vedu wee